Shem. Vieni. Dove vai? Voi. Bana Come va? Baba dentro já não vai não não sei não mbere. Bo. Kuri sei kumba. Kumba bo ntombo bazangu mbondesa mombe dzangu paningirina. Pana ndazisiya dzichifura. Ndiri kutopupa nehasha newe Temba so handisi kutombofara. Kona tasi. Handisi kutombofara nesikirira kura kwanditwa nemudhara wako. Ndarada undijairira uyawo. Apa chiri kundirwadza wese pane munhu anga akatoti arida kundiroora. Ndokubva ndafunga kuti mudhara wako ane future. Sakupedzera nguva papo. Akandipedzera nguva mudhara wako hasi kubatika. Aiwa. Ndikaenda kumombe ndichiti timbosangana kana kuti anenge achingojamba anotiza kana ari kumombe habatike. Aiwa, handaka kudza kuti mukadzi wacho akamudyisa here. Manje mira ndikutaurire Temba. Ndinomukangano wamudhara uyo. Aiwa, ukadaro manje. Mudhara uyo ndinomukangano. Ukatodaro manje wakutobhaisa. Ende mufesi uyaka ndomuita kamwana kadiki. Ndinonomurasira hunhu pamba pake. Aiwa. But isusu takaita bhora redu kairi tichiita tingatitambire pasi. Ukaenda kumba kwake namajilimba azimire zvakanaka. Saka bhora rakatogohwa. Harisati ragohwa tiri kugadzira bhora. Hapana. Ndandakazvipira wani. Aiwa, bhora tikutamba bhora tiri kugadzira. Hapana chiri kugadzirwa pa mudhara wako ari kujamba haachabatike. Aiwa. Mudhara wako haasi kutaura chinhu chine order. Aiwa. Tikutogadzirisa mudhara ndaitotaura. Inini handina any future yandiri kuona nemudhara wako. Saka zvandiri kufungira mudhara wako ngaandibhadhare nguva yakandiwestira. Sekutaura kwandamboita ndati pane munhu anga akatokumbira madheti ekuroora. Ndikatomubhambisa munhu iye ndichiti ndazviwanira mudhara. Mudya ndigere. Ndichiitirwa zvese. Tori serious. Kumba kwavo vasaende chete. Aiwa, ndomurasira hunhu mira zvako. Ukaenda ka zvinodhakwa kwatiri manje. Zvichidhakwei? Ini manje ndozomhanyiswa nemukadzi wacho. Asi handi mudhara wacho naindinyenga. Aindidawo. Zvake zvokudyiswa iko imhosva yake. Aiwa, ngatingosiyane nazvo katongoningirina. Tongorova bhora redu riri pasi. Hatisiyane nazvo zvakadaro. Anotobudisa bhora mudenga manje. Anotobudisa mombe mudhara akatambisa nguva yangu uyu. Mudhara akatambisa nguva yangu. Anotobudisa mombe. Ona mazvawo kuti ndozvatakataurirana. Aiwa, asi zvatakataurirana ndezvekuroorwa akandiroora. Akandiroora. Ari kugadzira. Ari kugadzira chii? Ari kugadzira zvinhu zvacho. Munhu asingaoneke. Aiwa, anooneka. Munhu asingaoneke. Unoziva kuti pesa apa ndatoone time. Kudeedza kudomutaimira kumombe. Ndikasvika kumombe kwachona anobva atisi. Achingoti mombe yangu yamhanya yakadai. Ndaro yadzinganisa urimo here musoro. Aiwa, munzwisise mudhara. Munhu akanyodziswa nemukadzi wacho. Tomurutsisa. Ndozvatiri kutaura ka usikaona wakudzoka munyaya. Ndomurutsisa but mudhara yeye anofanira kutombotanga atombondipa mombe. Mudhara Temba ndati ndakatsamwa. Handisi kumbofara. You know what? Yesterday, but why? Those guys wakataura kuti vanenge vamuwindow level, but kwangosara anonzi unoziva kuti kana pachivakwa so pane kaplastic so kanoiswa ndo twangosara. No, there's a plastic so kaliake plastic lokangosara. Then the roof yese upstairs yatwabho. And then umubvatangoita zvemuchato. I can't wait, babes. I can't. You can't wait. Kosekuru ndeipwe. Isikane muzukuru. Ndoipwe iyi. Baby njana. Alright, never mind. Ko Mike ari kupi? Mike abuda. Aindepi? Baby njana. Mike abuda. I will explain, baby. What are you saying? Janush. Ko izvi ndezvikwezvi. Manchina Mike nene yekurara pambete wake. Kana makuzonetsana ndichiramba ndakanyarara. Alright. Izvi handizvide futi izvi. Iwe musikana, don't be stupid ukuzvinzwa. Handi munhu akadzungaira nekusvika kwawakaitawo kungapinzwe mumba mangu handizvide. Chii chikunyatsoitika? Tell me. That I will explain. You don't want to explain to me now. You don't want. No, that ndinotsanangura. When you are ready, you tell me. Kuti ndiani? Because izvi hausi kudonditsana. Tasoma. Handina kupusa inini. Mira ndinokuudza. Kana wa prepared to tell me kuti musikana uyu ndiani? Michael ndiani? Tozotaura.
Aiwa Mdara, ndatombokutaurira shamwari. Nezi. Inini handisi kutomboita zvekutamba. Ichi. Makandiwestira nguva yangu. Chandiri kutoda ka. Handei kumba kwenyu. Kunei. Tikuenda kumba kwenyu. Muri kutonondipa mombe. Azviite kandoitora semombe yacho. Munondipa mombe Mdara. Majaira sereke varume munomuswera muchingonyenga vakadzi vese muchifungura kuti tinongoenda. Azviite kuti tiende tese unotora mombe. Baba Jilimba. Chekutanga makanditadzawo ndirorwe nemunhu anga ari siriasi atizokumbira date mukati munondida imimi izvezvi makundirambira namwari Mdara aiwa Mdara ndatombosangana naTemba ndikatomutaurira Temba ndatombomuudza kana Mdara handei kuna maijilimbi kwachona ikoko ndikuda mombe motondipa mombe 3 ndinokupa sei Mdara iwe rega ndironge iwe Mdara ka hamuna chamunoronga aiwa rega ndironge vajilimbi inzwa kazi zvinotaurirana kani makabvira kudhara zvinhu zvinotaurirana ndanditokutsvagai aiwa zvinotaurirana kani ndambomuudza zvinotaurirana meju ndiri kutoida mombe munondipa mombe 3 asi hatigoni kuenda ezvino kuna maijirimba asi kuti ndite sei ndinonorohwa namaijirimba azviti handei Mdara aiwa Temba aiwa Temba aiwa kana zviti aiwa kana Temba ndambokuudza Temba ndambokutaurira makandipedzera nguva aiwa tataurirana but hazvina kuita conclusion aiwa manje chimira ndichikuudzai iwe rega tigoronga kana musiri kundiziva Temba ndambokutaurira kuti Mdara ndatongosanganawo naye hatina chatinoronga Temba inini chandinoziva ndikukupai 3 days 3 days hazvina mhosva munge maunza mombe zvataramba ndizodinde kuna maijirimba vanopenga 3 days kana mombe isina kuuya ndinokuremerai iwe wauda kupengoza munharaunda ndinokuremerai makandirwadzisa stereki aiwa inini makanditi munondida ini ndikatokuda iwo aiwa hazvina mhosva asi aiwa zvazvapere chiri kutadza kuti mimi mundione chii aiwa pese apa musi kundiona muri kundipa chibgozi zvandatoomukadzi wenyu tinokupa mombe saka chii chiri kunetsa tasanganawo tikapedza nyaya tikataura wani hatina kuipedza ndakuudza kuti murume uyu ndiri kumukanganwa sekurava ndinowakanganwa aiwa regara handisi kumbofara 3 days aiwa rega ndati 3 days kana 3 days dzikakwana musina kuuya nemombe aiwa tinouya nadzo muchandikangana ndiri kutouya kwamaijilimba ndodzivhurira ndega ndondiwari meju tinouya nadzo mukangoona tsoka yangu iyi yasvika aiwa kumba aiwa ndati mukangoona tsoka yangu yasvika aiwa kumba atidi zivai kuti yatova nyakanyaka mirai muone zvenyu ndatopedza nemiso ndapedza ndati 3 days mazuva matatu ndinoya ndichivhurira mombe ndega aiwa hatinogadzirira meju don't worry pedzera nguva yangu zvisingaiti ira kudhara vachindishandisira mabasa manje 3 days kukupai 3 days ndoyanditora mombe iyoyo saka tichase Mdara shamwa ndosakandakataura mai ava vanopenga maijirimba vangatoita nani saka nyaya yenyu Mdara kai asi don't worry ini handisi kuda kuti kupinde pataiti ndinogona kumupa mombe yako ndinomupa don't worry ndinomupa manje so handinomupa dhira apa munoziva kuti ndira rakatamba frandi dhiri aiwa iwe nyara tinomupa tozowirirana nemukadzoni munomuziya ndongoenda kudhibhi ndonoitorera kudhibhi kuyongonanga tongoita setaishaya mombe yacho